Apayaka takasiya nhau yedu ichiri mudare ramambo. Nhasi tiri kuendera mberi nenhau iyo tinzwe kuti mambo vachaipedza sei. Tiri kuno kurushinga kwamambo Makuni. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Dati nayo yenyu yapa nesonde yapera mani mangari ndiwe sikana ndiwe akamangarira murume wako chiti uya kuno kupe kukuyo saka ndo chimiro chine nyaya yenyu parizvino mapa ndizvere kuti munoda kukupura murume kana kuti kwete ina ndichada murume nekuti 1 2 3 4 5 inini ndane nguva yakareba ndigana murume uyu ane mumwe mitemo yaanondipa pano nezvimwe zvinhu zvandisingakwanise kutaura bhozi isisu nyaya dzedu tikaita tinoenda kwamezvara wangu mudareka muna munyari tikatoenda kwamezvara wangu chendatora nyaya dzedu ine murume uyu munhu yokuti haatiri mupamba kunyaya kazhinji zvimwe zvacho mabatiro yaanondiita ndazokwanisa kuti ndizodai zvafanana nokuti kana kuti toti tikaenda kumunda nditi mukadzi kune rimwe basa raunaro kumba uye akaenda kumunda anosvika unditemera chii mai yangu osiya otanga kusakura mangwana tikasvikazve kana mukaona masakura etatoenda kumunda wanotoona wangu ari mudhuzi pari zvinhu zvapanda chandipukurira nekuti ndaita zvakaipa nhasi izvo zvandikuzvisisa anosakura ari uko akanoti mangwana ndotangira koke anobvisa badza rake oke mangwana otangira kupi kunoko kana kuti nerimwe basa pamba ndanoita kubatsirawo nditotoa babhi vanondiitira haakwanise kundiitira anenge achiti munhu ofanira kungojera ngodhesese murume zvezvo kana kungaenda mupangu pandikadaro ndikagadzira ndega nemaoko yangu ndikaenda koonga kuna mazoe semunhu anotanzi ina ndifarire zvokuonga handidi ndinoenda panendera sei panenda dira uyu munhu mukuru ini ndiri mwana mudiki kune zvimwe zvinhu kuti ndikataura anobva tu uri mwana mudiki ofanira kuita sei kundiudzira zvokuita shuwa nenda na mazoe ndikasiya pane kapu yamvura kana pane hafu ndodzoka pane hafu ipi hafu iyoyo ndikambotsanangurira mwene wangu ndikati ndonyaya yangu iri kumba uku zvinondoitawo sei ndozvibata here kana kuti ndadhongire risinganeti amai vakanditi amai guru varume vafanani ndikati kana usingafanani ivava ungada kuzoitwa sei ingaona umwe varume wangu ndichivaona ivo vega ndozongaita hwani chete chete vasingakwanise kuitawo zvinoitwa umwe varume ini ndiri kutsvagawo kana ati asida kutsvaga tsvaga andiri kuita usa achindibatsira mabasa echii yepamba wanotoona sho anotoona asi hapana munhu achakwanisa kundipupurira ndodzoka ndozviitira zvinhu zvangu kozoita tumwe tumutemo sarake nyaya yetumutemo iyi ndikamusvikira nezvinhu zvake murume uyu handachanacho kana ipapa bva magumbeze mubhedha pese ndasvikira ana nazvo ndini anga uri mubhedha handida kutaisa kuti itai muchitaisa mubhedha wangu kuti usati wamume here nomajuli bcause mubhedha wose kuti mari yeyo ikati ndikaiwana sei ende ukatengiwa sei naimi maitire kudaro hapana izvozvi papa nesora pane zvimasora zvo2 zvainazvo zvombe
Joa masola aya pane hwane akatakwa pamusoro pemba vyadembuka chinobata moto chechi chinounza moto chadembuka kune imwe yanga wakaisa kwa banguba promise akati ona babi asina pakita sai kutajisira mati tendo moto ayo ilikuwa baba promise kana ne maro kwa soga sai zvikanzi aundudzi pa zvinhu zvanginini ba promise yama yangu yakanoita sole ndotenga yako ndikati wow hapana chikaiva hapana pa zvipfuyo zvakaita zvezvo abvira akatotaura kuti kuti ni kana ndikafa hapana chipfuyo changu chiri kuenda kumwana wangu zvipfuyo zvangu zvese zvigwana nehama dzangu ndikati kuwana wenyu upfumi wacho unozobva kupi zvikanzi afana zvibatirana maoko yawo semabatirana ita inini ndozvo wachazofanira kuita saka inini ndati ndite sei zvisunungure asi kuti munhu aigaye kuti kana mukabvunza ipapa ndikauza kuti ini baba B rorai mumwe mukadzi inini hangu ka ndindatokuudza izvozvo inini ndinichaudza izvoti rorai zvenyu mumwe mukadzi tombona kuti muchamuitirawo here izvi zvamunondiitira inini nekamakambatoka munoita sei kamunondiita hamumbonditorowo kundiitawo semukadzi wenyu zvinhu zvizhinji zvezvo ndizvongoita chimwe I don't care so ameno zvavanongoita kana arumana ini hauwabvunzi kuti wari papi babhira nokuseka asi wakayapamba nobva tatizivi shamwari yangu ifoni yangu netwana tangu ndo shamwari dzangu plus futi kana pakanzi zvima-inputs zvezve zvinouya zvemadhona izvi ipapa mukamubvunza pakanzi bauda fertilizer amapiwa unoka mari here ini ndada kutochitozviziva kuti murume wangu zvekutsvaga mari hadi warume wazhinji shuwa mukati umu wanoenda kunotsvaga nozviziva kuti murombo munhu asi anzi kupfuma ichi ishungu asi muitiro wachona manje waanozoita ndokasvika kuita sei kundibhowa ndikatongoti nini hangu chandinogarira zvinani ndiite sei ndisiye agara ntoyemuro washavatondota ashawatonde zvavo wasina mukadzi wakatozvigarira hawanetsani nomukadzi kuti ari kuda sipo here ari kuda chii saka munhu paona ndikanyatsoona kuti ndikusungirira munhu zvakaipa zvazongoitika hazvini asi mugariro wangu ane ndichiita inini ndini ndinouona ndega zvanenge atokuudza kuti izvi ende shuwa inini hanochanotokwanisa kana kutotaura because agara kanditi ndiri mwana mudiki wana chaiwo izvo zvikamwana kangu kane 9 years kari grade 1 asi akatanzwa wana wangu inini nofana kuenda makore yangu yandikaendesawo nawabereki wangu kudhara saka inini ndosaka ndasiya hamuonere kuti iwewe hako wakazvidzipa hako zvisina nebasa rese nhasi ndiwe wawira asi nyaya yako yanga yakanaka maningi kudai wakasimuka uchiine mweya wokuda kuti musha wangu ugadzirike uchipira dare riri iwewe hauni kuti waibuda shuru nematauriro auri kuita iwapo waibuda zvakanaka chaizvo but hauna kuzoona manje kuti zvicharwadza ani nani kana vana vako chaivo kuti imba yenyu inzi yafa murume akwake iwewe mukadzi wakwake hamuna kuisa pfungwa pavana kuti vachazenge vari chii mangwana vana vataparadzana nababa wavo nyaya yako yanga yakanaka stereko ende kubva kumashure kunaende mubvunzo hangu kuti chimbori chiiko chindo tinomboita isu varume kuti tinoti varume vakadzi ndo vanoenda kumaricho isusu tosara pamba mubvunzo iyoyo ndagara uchindine dzangu chii panzvimbo yokuti baba ndianonosunzvaka uko achiriitira mhuri yake kunobuda mukadzi kusara baba pamba zvinoita nyaya yako yanga yakanaka dai vakatevera makwara kwaai chaivo yanga katonaka chaivo zvaigadzirika dai tichitotuka baba vari apa tungagiwe katarake ndiro nemukadzi iwe uripo manje pamakazofamba napo amaindo pakatoshata mabva matina handinzarwo manje kana wakauya vari 7 varume ndowada papo ndo payakatsvira amai nokutaura chokwadi kana kuti mateta kuudzana umwe aiwa ndati mukutaura chokwadi kana kuti mateta kuudzana umwe sokutanga mukatadza nekutaura ndasingatotara
Adala zanga singatauri kiba. Kozi wanga chingoti kuna Pellington wachabudirira. Akapapa mai. Zvamukutora zvikanaka. Ari kupasa kunherera vana vacho ndiani bana mai. Ari kupasa vana unherera ndiani babana mai. Tuudzewo kuti anopasa nherera ndibaba kana kuti mama. Ndiudze madzimai edu. Akupasa nherera vana ndiani. Mima kuda kumhanya kai nekuti mukaona chiso chenyu nezvamukaita zvamukaungana sei asi kwamuri kuenda hamusi kuziva kuti ndiri kuenda uchazodzoka futi muchizofunga vana vamasiya akadzi wawanda mai imimi mukuitwa ungafanike iye toileti yopambarei ukuthi ando yapinda ukuda uyapinda ukuda murume enyaya yekutadzira asimayenda kuna atete wacho kana kuti una asekuriti kunzewo zvaari kuita okudza kuti anozva uri kuita shamuna zvakanaka mimaenda kumarikicho ndimi baba pamaenda kumarikicho akuna arume kuna akadzi ogoga wakati varume vacho zvidzenga zvatumira akadzi kumaricho ini ndiripo ichindosvika chete notipindai apa mudhanga mangu yaitiite maricho yedu isiso takuita maricho yedu ini ndondokupaiwo dhola okutendai mupa vanhu saka zviri kwamuri matimimi hamuchada musha dare harisi ndiro rinoramba risa munhu dare rinoda kuti mudzokerane muwe vanhu vamwe chete saka maona baba wakuridza mamunhu imimi muchiri vadii takundai mataura kuti wakura maningi pawakakukonzai manga wanga wakachinja wari kamwana kadiki ndipindure kuti pawakakukonza wanga kari kadiki inotsvakwa ndotaura kuti izvo zvokuti noita kuonesawo mbi yangu kuti tadii tadai anobva atova iwewo usaita sei usandimhanyira mbozi uri mwana chii uri mwana mudiki pane kumhanya kakuti imimi unenge muchidai handi mukati imimi injoi kubatana batana ndiko panofadza pamwe inini musiwo unenge ndikanoita ndoda kubata ichete atisiizvo ukokatanga konyangadza kuenda kopinda mumiri vanhu kana vezvachataura musimba vachazvitendera kana nombodzi anondozvisa mutuva iwe zvaukaita zvinhu zvakanyangara aifaniraba kutanga vasiya mumba uchienda kunze wozvipedza anozvirizezvi hakuna anozvirizezvi zvokutaura vanhu vamati tipe zvinhu zvenyu kukurai arume enya agone kotsvaga vamwe vakati
baba w'umwana asigana mu rugo ndazi kutaura mwana wese walikuti achada mulume akuda kuzvifambira baba w'umwana komana ari kukonda bhikutaurwa nemunoora wenyu kuti munoora kutaura kuti ndatiachanda kutore kuti akaona zviranga huru yangu zvakadai Quando uma linha $50 Renaio de Pedro. Minyana baba mutaurira baba kabini Sijiko chakamira. mutaurira baba kabini mukapfiwa kanina kato Mama wangu hawasikie hawapo baba. vari ku Wari warara. mudzi kujamfende kufana chi Kuzi chakamira zvinonetsa mzukuru akuti ndikuudze chokwadi ukati apa uchienda unotakura zvikawanda auzonanga wakawanda kuti ndiwakanditi zvina kana uchibva pawabva apa uchienda paunokenda enda pano munhu wani kugara nemunhu wani ezvandakupa uchitenda usataridza kuti kana wakubvawo ipopa regai kuzosiya vana vari nherera umwe aenda kofuchira Yapa wana wenyu wakakura zvakadini? Mudiki-diki chaiye ane makore mangani? First month? 4 years. 4 years. Ndiye mudiki wake. Pamusoro pake pane vangani? Pane wani. Mune 2. Disturbance yamaita pavana ipapa apa muri kumuona marwadziro ainoita yakatoipa ende munanyadzisa chiuya nosainira newe regai kuenda konyepa kumberi kuti dare ndo ratirambanisa marambanisa namoko yaisaina. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.